hanzi but Beans wakarwa iwe kana muchidanana unoita sei like mabla tikotaura nyaya kana muchidanana handiti it's part yekudanana asi dai pakanzi pane arepwa but kana muchidanana muchitombobvumirana munhu achitomboti isha nhasi iwe yaumbondichagadzira unenge wazotsotsa papi pacho saka but now zvinhu zvinongotaurika pafacebook we accept it as it is and I'm not here to talk about anyone or to demean anyone. No, I'm not like that. If you know me, you would know that I'm not like that. King Labash is watching. Saka matichi munanipa heartbreak anoita sei, what do you do? Ndotaka kuposta here ma self love, ma pictures ndichingoti self love chichichichi hule handisi hure guys, I'm not takambohura pane bambakambodzwa kuti Tom akudanana nini achidanana nasomeone else handisi. I was asking Kakuta, how do you want me to sit? And even do you have to pano naro? Not even. My relationships are not fake. And Ingatati, we stand with you and fact. Thank you very much, Tanya. You